Okay, sir, zvinoitika ndezvekuti handiti unongone 2 wakanda masongs ako panapa nditika this one inge inenge ine higher speed waiziva 104 inechi ine 104 inozodhonza yotera imwe yacho yanditika saka ukatanga kuplaya this one handika toti suppose deki rako rinenge riri kunoko unopusha chipa midi chobva waisoka nditika wobva watanga kuplaya this one yekutanga yanditika wobva wataura wachi right. So the moment painotanga kuplaya this song yanditika blue wave iri ukatarisa musoro kuno kunongone ine blue wave saka kuti dzipindirane mubhiti these two songs handitika neiika ichi chered chine cheblue chinofanira kuuya pa same position waiziva saka uchiplaya wabva waraisiwa handitika right like this one sasong yako inenge ichibaya kana wakaisa uku unowanyaradza this deck handitika right then wobva watanga kufambisa inei so unotaimira kuti kana yapedyo necheblue ichi zvakuda kusangana waplaya pako like this wobva wadayanditika saka because hazvina kualaina zviri 2 izvi wobva wadhonza unoshesa mouse kudhonza this wave rered saka uri kuona panapa zvezvati nemo waiziva then ukatoenda kuanother deck ichidai so saka unonga kufamba nesame beat wafuti kunazo saka paunoswitcha papa wakuswitcha from this song uchiya to this song what you do unogona kunyaradza vocal handitika like rakadai so ungonova effect like this yosara chirova instrument saka paunova uchiswitcha uchiya ku this another song instrument yatinobvarira kukava saka ndo mabinziro anoita masongs every time so we start it everything cool and classic baby lot of girls party scene you know we watch so we rock it a real party how we call it the jamira for Farrakhan and to kick up back party time girls from Mashingo Zimbabwe where we come it's a real party talk everywhere